ndinodziva. Madomasi mune muchabata nemaonyeni papi pamune muchibatira madomasi nemaonyeni aya? Tinenge tiri pamusika pabhaza apa pamangura. Pamangura ndo graft raunenge uchiita? Ndo basa rangu baba. Ndo rinokuraramisa here? Nditaurire nyaya yemusika iyi. Ya inini amesela hatinawo zvakawanda kwatinobva, tingoriwo nezvishoma izvozvo. Inini ndiri munhu anotengesawo mavheji, mabhanana, makiukamba, mafruits amevhenda Right, zvaunenge uchitengesa izvi ndezvani? Izvi zvanenge chitengesa ndezvevabereki vangu neni. Right, ndo panobva raramo yako. Right. Una makore mangani? Inini I'm 17 years old now. 17 years. Chikoro wakarova ukapedza? No, I didn't finish. Right, nditsanangurire ipapo. Ipapo kumatepetoni anondibaya moyo kozi ndakatonoperera form 3 mari yekuzoenda kumberi then anga yashayika. Chakatonoitika nchekuti uri paform 3 pepe mari yekuti uenderere ndo yakakumisa? Ndo yakanimisa. Ndirini ipapo pawakamira form 3 yako? Ndi 2022. 2022? Yes. Saka une pfungwa here dzekuti muupenyu unogona kuzoda kuti uenderere mari ikawanikwa unogona kuda kuti uenderere nechikoro here? Right, godfather, ndipapo chaipo pane musoro wenyaya. If I get money ndokwanisawo kuendawo kumberi nemastudies angu andikasiyirawo panzira mazuva. Andidika. Saka chikoro wakamira nenyaya yemari chete, papasina musikanzwa mukati? No, papasina musikanzwa. It's all about money. Papasina kana madrugs mukati? Aiwa kana. Andidika. Right, asi pakutengesa kwamuri kuita uri pamusika muri kurara mhenyu zvakanaka? Aiwa, welo tikutsvayawo nepatinokwanisa nepatinoedzesera kunoti ndianani. Andidika. Nditauriro kuti anonzi Sangdi ndiani? Anonzi Sangdi ndi Norest, mukomana anonzi Norest, akakurira pamangura pa N13 tiri mudamba location maizi. Right, then magitara aya wakapinda rini kumangoma? Kumagitare nini ndakapinda 2016. 2016? Chii chakati ini ndakuda kumboedzawo zvemangoma izvi? Ndanditori nechipo but ndasingachiite serious. Then 2016 ndakabva ndangoti aiwa, I want to give myself in, ndimboona kuti ndingakwanise kuita sei. Ende pa 2016 apa tikutaura kuti wanga uchiti mudiki chaizvo ka? Because dzinenge almost 8-9 years ago. Wanga uchiri mufana, wanga uchiri kukura uri kuma 10-11 years koma 10 years. Ndizvozvo chaizvo. Andidika. Wakambowana mukana wekupinda mustudio here uchiri mudiki? Mukana ndakauwana zvangu. Asi inyaya yekuti kwatinogarawo hakuno anokwanisa kupushawo music dzedu kuti dzikwanise kurirawo kuno kunze. Andidi. But mastudio awakamborekodha ndapi? Inini ndakarekodha ku Candlelight, then Mega Records, then nekwa Bad Company. Right. Yeah, Bad Company was today. Bad Company arekodha nhasi? Ndinasi. Warekodha Bad Company edu mumbaro? Right. Munoona zvimwe zvaunosangana nazvo zvinoita kunge zvinokunetsa pakurekodha uri kumangura chii? Zvimwe zvandosangana nazvo mudara ndinge ndichinyatsokuona kuti this kind of music that I'm singing inokwanisa kundiisa next level, but jairaika kuti panenge pasina, there's no one to be there kuti handikwanise kundibatsira kuti handipushidzire kuti hamufana wangu nechipo then unokwanisa kuenda kumberi. Aiwa, abana atombowanika, asi aripo anokwanisa kundirekodha kuti chido chokundirekodha kuti hamufana wangu ndazvona nechipo ndokwanisa kurekodha mufana wangu ndimukoma wangu nazo vari kumashura. Okay. Wobva wambokurekodha. But kuzopfuura manje iyi kana zvarekodwa kuti pade kuitwa mavhidhiyo kana kuti music itenderedzwe ndo pari kuzokuremera? Ndo pari kuzorema mudara. Une mashoko wataura kuti unenge uchinzwa kuti music yauri kurova iyi
inekwa inokwanisa kusvika ndiri zvatoda kuita toda kuti timu rwatuma ngoma tomaona kuti patuma ngoma pazimbabwe imbonditaurira kuti zvauri kutaura ndizvozvo here aiwa ndizvozvo mudara ndofunga mutemo wedu unouziva weparedhiyo kamunun'una wangu ndizvozvo apaimbwe zvinonyadzisira uye apaimbwe politics aiwa bo mudara ukabata ipapo nenguva ndikwadza bhozi naenda kufanira kudzikisa microphone aiwa bo mudara handidika taramane ndibatiro rhythm aratana mesa mene ansangte mudimu jonakadzina nasi vampesi wavaripa saiti ndakakura ndichitambura yaiva poto ndaida kuzochachura anda nespunu ndakuzopakura vaiti getawe vachindirafura kubva panakatangira panaimona vaindibatiraga zvimwe zvikona asi vavengi vaivenga sakmaona nekuti mwari aita kuti tigosimukira tempomaniona vaiswera vakandipaka pakona vachifungidzira kuti tamba ndomona asi taiwe againo aretana muibona Miriam sang dimudim Yona zidi aretana muiwai kunyangwe pandakatanga ada kunicheka nemapanga vanga vasinga zive kuti kuna ndakananga vaindibvudza kunge mombeka iri mudanga asi vabuti godfather ndipe biti one day ndichazvigadzirawo hiti muchandizikaniswapo mumastriti ipapo ndakutsenga ngomonge switi aretana muibai ndondakadzimeri ari pasaidi achidedzera kuti dhadhi mune gaslaiti panangopinda pese vakudedzera muri mukuru panyaya dzesinging netaiti ndini ndakatanga ngoma kakubva kudhara ndiri kupinda nekubora fangamgwara vaongorora patani mabvuma ndiri mudhara ndakabva kudhara saka vakutoti changara taiwe againa bring it back tana aratana my boy my name sang demo let them know you nazi d aratana my boy mablexika nemakeda vakundisaiza nekuti kandiri vhenda vari kufungidzira ndakarenda noti ritik pamangoma ndimbosarenda aretana when me step in anoshoulder handina basa nevaye vanolauda takapura levho ravo nderakudhara tave kumberi saka vakutera vachigwauta vari kuswederera dhuze neni taramabhanang'ana apiye maperemeni vaudze ngavavhuna franga jekicheni ngantraye apati yavandigone warakatangira kwalekumega ndakapfugama nemapingoma ndina kurega naundave pano monipamazano pandoimba ndimbengano ndoimba raramo anenge vachijamba pandapinda ndiri mabara dokochikamai vangu ndakandizvara aratanawo tiri kutipozai madhagisi yemtoriro kuti mangwana mugowana kabudiriro chii chauri kuita nhaiwe tariro hauzi kuona here uri kuvhura wombe araitanawo 10 minutes akasika tepo mwana akanditarisa aidedzera kuti ndiri kuona hura inga zvandatiraya kuongorora kunyatsokuona kuti aiwa switch the rhythm Tana give me another rhythm that you too bad aratana me boy my name sang demo crazy tiri muStar FM ndauya zvangu kuzoimba ndauya kuzoratidza chipo ndauya zvangu kuzoimba handauya kuzoratidza chipo kune ava kundiona handokumbirawo kana ndaimba ipapo mobva matoziva kuti neramangwana ri kuda kuzovakaimba haparipo hobho pandotraya mungava mugemu kumeka shuwa vandidhaya vaitoda kuti ini ndigozotsamaya asi nekuda kwamwari terera unzwe tempomai inyika inoera pandasvika panzabhu ndaona makamera ndangozvitarisa ndega ndakatoona kuti aiwa sichazaiziye kutevera ndaona kuti pane mamaiki asi kuimba nepresha nowa pana spaiki mina sing this thing saka demanaisi demano kuti kunodavaita again please aratana me boy aratana me boy too bad my name sang Timothy crazy nasi panatan man pasaidi ritim fan gabizanchisa raiti achisama wandrosi aratana me boy takandikati tana mani vatipeti novatsura patasvika king saka takakura tek moni tiri kutora mula vaita vana vadiki vagara vachangula uri mistepan mangeta ndiri kusunga vaita vana vadiki vapfiringa mutumwa avambogutsikana pandasvika yakutorova hana aretanawo ine jesofa mubhetrohema anosaiza nematombo ndotema
handizi level karimalena ndakavaudza kuti dance ndirichimaintaina ya tinoti kwazwai nhaiva mauto taona bwelanjito tapela namavuto tinoti kwazwai tipinde mustudio kunoku tinouya kodzi kuno ndiko kwenyu saka dhife takachallenja tinongokumbirawo kune vanomaneja kana ndakusvagawo vanondibatsira kana ipapo nondisunudza ndakotsiya vanotiti wangu upepuka akana zvinhu zvakurenguka vanotiti wangu usamira mafadzi yangu vanotondiona ende havana matira ndirenga ndabata foni ndakudedzera kuti fired magoni yellow amamero leave me alone every I'm with God the Father every I'm wedding my brother stop Chimira yeah Zimbabwe tell to me 0772162651 Facebook, we are live and it is Star FM, Platinum FM. Tauraineni Timmy Hangu, what is say? What is name is Sang D, all the way from Mangura. Tauraineni Timmy Hangu, Tauraineni. Aratana me boy, in Sang Joba Mangura. Enene Sanjopa Mangura, Arata now, Tempoman, Sidorini Garaga Kurira Mgush, Disatinda Kuziva Guchini Jiveka Push, Ipapon Disatinda Kusomana Masush, Alefiri Hati, Andi Lefiri Hati, Wangundaga Kurira Musha Batina, Sindave Panoreva Kuti Pato Pushpa, Paripom Fampo Varipo Van Perekeza, Nongoda Kutimari Mugova Sesegeza, Paita Mudara, Mupesiwa, Magamire Paponda Timunodiwa. Mukati vesevrojiwa chirwa mugemu saka anorumiwa tanamani pane ma1 fast cheka saka pari pachopsi vari kuvhunduka ndatosvika vanoziva ndiziwe make pandimbosvika ndakabuka matrazi munozviitireko naimi mapambi muri chiedza asi mukuda gorambi muri kupinda bati yamuna chitambi vanondifarira avese vari pafacebook vari kundiona vari kumabvuku iri ibhora ndongoti nyuku apano ndiri kupisa kunge baba tuku Give me another rhythm, gentlemen. Give me rhythm number 3, please. The youth is crazy, lyrically bad. The lyrics overloading the youth just crazy, just mash up the place. Zimbabwe, the poor motor, way. Let it go, Tama. Arata now me boy, in Santopa Mangur. Negati watakbanasi arata now paripono nditarisira pasi life easy sometimes ndinombofila dizzy ndinombofila kuita retreat asi mwari vanonditaita something neat ndoramba ndichistragula asi musoro wangu vada kutodzura ndoramba ndichistragula vachizviona zvavo kuti ndiri kutambura asi ndinongomira kuna mwari ikoko handina matyira ndofugama ndoziva chondonamatira arata now me boy tichapona neropa rajesu vakataura hazvina basa ndina yesu vari mustepani vakuvhura vaefeso vakuziva pandapinda aleki macheso zorabhata ipapo taitoti unganai pamuchato kana kuna nosaiza bato masi aife yakanzi lacto wideya ustepani takusunga matsaga ungengetani aipapo tanga nditori panumber 4 ndida kuitawo panumber 1 ndaidawo kubudirira handaida kuzora zvinonhuwerera tempoman namo ndaida kuikurira asi yana dhorofiyo vaindipfurira vachitibata skangi chii charino ndipa nice kangi zviri nani nditoterere mami kana yasvika chikara ndozvinanza hani aratana muibai handina nguva yekuvashungurudza ndagara chokwadi ipapo ndakatovaudza pamupata werufu ndiyanondibvudza mwari baba ndiye anondibvudza vari pamwari vaimira neni ivo vaitumira kameni kuguna matsaga sajekicheni pandadaira aleluya imba emeni ya hatina kubvira takudikana epo kukudikana epo hatina kubvira takudikana Sangdi angoma uri kunyorerwa nani usikunyora wega unyora wega ngoma idzi ndonyora ndega aiwa usabhaiza ukunyorerwa nani ngoma idzi andinyorerwe nemunhu muri kuona munhu muri malight zvariva kuti inini ndati uye naomit somebody is gonna die tonight ndiri kuti nhasi handisi kukuda zvefight ready when we day vanosepani vanobvunza kuti ko uyu mudhanzi ari kudei handangada nenguva handiri muweyi ndasvika pastar fm godfather ndivo vanditambira vakati ngoma ndoda kuti govaimbira paninopinda ipapo ndinenga ndamachira ndakutoimba ndakatarisana neizvi ndajaira mabhanana
ndajaira maonyeni pamwe namadoma chivira jaira mapanana chichikwa ichi chinonga chicucumber wajaira chii munun'una ndajaira mabanana mabanana macucumber maorange nemadomasi video rako randakatanga kuona wakatobata cucumber baba ndanga ndakatobata cucumber uchirova aitar alright chimbotaura nini wati music unonyora here unoita sei pamusic apa music mdara music dzimwe dzacho unonyora samo ndonyororo musoro right chimbondiudza dzaunonyora idzi kana dzaunonyorera musoro chii chinokuinspire chinoita kuti unyore ndiudza because ukona music yako munon'ona ndofunga ndarova rhythm rekutanga ndandichiti ndikapula wanga uchibva wachinja song ndikapula izvo zvona zvo zvinoitwa nani zvinoitwa nakiller t kana ndina killer t munoma ndiri ndikaisa rhythm ndikaripula ka10 anondipawo masong mangani 10 iwewe ndandati munongona ndikarwa rhythm rinozochinja rhythm but nachikoti ndikapula wondipa rimwe ndikapula wondipa rimwe ndofunga pasopa rhythm wanonga chindipakana 4-5 masong ndikuda kuratozoti masong haya unawo imiliyoni here ari mubhege here chii chikuinspire music imfanana mdara what inspires me the most is my background, you know. Kwandinobvawo zvakuri nongoda kungochinjawo kalife kemhuri medu da jerongonzo anotambura then inini ndakamboitawo dhisika togona kungoyamurwa zvekuti panosvika kanangirwa ziya mwari vanhu vanomhurwa Tembomani handidi kunyepa cause inini Tembomani mangoma aya akazara ndakaloda Tembomani zvekuti panga ndiri uko naingoti dai ndakuzangana naTembomani nanchondakazi manje pano papakrawa aiwa ndizvo zvokudara pakrawa pakrawa kanotoya panapa haikundiswa kundiso ndinge ndanamatirwa ndakunda muchinjikwa mitatu aiwa muchinjikwa mitatu chose right saka wati wewe background yako ndo inokuinspire stereki ichira kuti kurarama kwaurikuita zvaunosangana nazvo ndosangana nazvo everyday ndo zviri kukuitisa kuti zvinokwanisa kuyambuka through music unoziva achiri kundifadza munun'una wangu faith yaunayo faith yaunayo yekuti aiwa inene background yandakakura nayo ka haina kunyatsokunaka asi madambudziko andakasangana nawo mubackground mangu ndo ari kufanira kundiyambutsa through music unoziva faith iyoyo yakaipa manje unoziva wambotaura pekutanga ukati hanhasi kutanga kuti ndipinde munomu ndichimhanye ichi haana ichi but maitira uri kuita ndeye munhu haane makore achita sei achiuya kumainterview achirova aiwa uri kurova munun'una aiwa maita basa mudara zvekuti when it comes to music me zvangu I take it serious. You take it serious when it comes to music aiwa ndo kune simba rangu rese munoziva kuti Samsoni anga nesimba mubvudzi inini when it comes to music ndine simba mujere Tembomani mujere simba rakawandisa Tembomani pauri kutaura une simba rakanyanya ndine simba rakawandisa mudara chimwandudzwa kuti muZimbabwe munomo ndianano unoteerera wandoteerera kana vaunofarirawo kuti ndinozva kuti unogona ngono wakawanda kana maybe top 3 yaunoti ava ndinowafarira mudara Zimbabwe kandi kunyepa Zimbabwe nemaartist akati ende ese anogona I mean kuti anonyatsogonesa asi makati ndipikewo kana 1 or 2 wayo vanokwanisa kupika but ese vanogona Master H pamberi right Master H then Kona Ngale Libo right aiwa vanondigwanirawo ende vakawandisa ndokwanisa kuti vataura vese ko waungade kuita collaboration naye ukanzi nhasi tora munhu 1 hapasi kutaurwa nyaya yemari kana nyaya yei munhu 1 waungade kuita collaboration naye ndeani Wingid Gaffa right ukarowa negaffa zvako zvinobva zvaendoka aiwa ndobva ndasungunuka cause tepe song racho ratinoimba naGaffa aiwa rinenge riri like riu tongoti kana tongoisa future tiri kurarama pasong and right then you compose a song the future tiri kurarama haanenge ari ma1 Tembomani and uri kuona Gaffa manje ndo zvavo zvekusimudza mayouth nekupa macollaboration achipa mukana zvekuti ndofunga shoko iroro variita sei
vanotorinzwa ende ndoziva kuti magafu angu akazara mucomment section achatosvitsa shoko iroro kunani kune gafa ende gafa rinenge riri pachinhoya pamuswesandi saka zvishamiso uchizonzi aiwa negafa chimbosvika kupi svika pano because shoko richasvika kune gafa tichaedzawo nepatinogona kuti titenderedze shoko rinyatsoite sei risvike ende maybe zvaunoshuvira zviite sei zviitwe munon'ona asi chandoziva chekuti ndoziva kuti nhasi munogona kunge muri kudzokera henyu asi chandiri kuvimbisa chekuti mukawana mukana nhasi maenda kubet company warekodha mangoma mangano bet company ndarekodha 2 mangoma warekodha 2 mangoma right ukaona wawana mukana ndichataura nanjoni nakadzi simplex akakumirirawo ne2 mangoma andidika kuna simplex kune 2 mangoma ako akakuita sei akakumirira tinozonzwawo kuti amwe maproducer anofunga achazotibata after show ende tichaita kuti tipiwe nhamba dzaunobatika kuitira kuti vakwanise kulingana navo vakupe mai mangoma but ndozva kuti kuna simplex kune 2 mangoma ako akakumirira amusingabhadhara munongosvika maita sei murekodha ende mangoma akabuda zvakanaka kuna manager wedu anonzi Chris Pikoko anogona kuona kuti haakushayirawo video chi 1 pamangoma yawo andidika right Zimbabwe it is 11:15 this is the baddest radio station. We are Star FM and remember tonight still we have Libo coming through and you never know, he might be coming through alongside Windsor. We are the champions, we are the baddest. And John the Cards Godfather vakuru vanorova ndakanoka ndakaita ku vakuru vanoita sei vanobata zvekuti handizive kuti uchatibatsirawo sei tikuda kuti azonorekodha kwani kwaSimplex totifambira nyaya dzacho ndichabata nemabhururu angu akangonditi Godfather mukangoona talent yakaita sei Oskid anogara achiti Godfather mukasangana netalent yakaita sei seiyoyo ndibate saka ndoziva kuti kuna Simplex kune 2 mangoma but ndichaedza kuti ndibate futi Oskid nonzi kuti akwanisa kumupoka na rimwe ngoma 1 here kana 2 andidika saka mukakwanisawo kuti maybe musati maenda toona kuti tinozoronga sei oro kana maenda toronga kuti mukazowana mukana wekuti mudzoke achiuya kuzoita a day andidika akadzoka akasvika kana sanhasi ozoenda mangwana tongomeka shoti tomusanganisa nemaproducers maybe 3 or 4 because ndaona kuti mamhanyira ari kuchiita ndekuti nango tikamenisa mustudio hatitori kana 20 minutes kugadzira ngoma 1 because mangoma arakidza kuti zvanzi akaremera njere saka zvoshuwa tikuda kuti tiedze kumupangudzawo mashoma because munongona akaremerwa zvanzi ndajaira kuona mabhanana nemacucumber ndikaona microphone inobva nangoidya fast right unobatika papi sanji inini ndobatika pa Sangdi wepamangura ndo pafacebook ndo pakanyorwa kuti Sangdi wepamangura ndizvozvo right uripo paYouTube here kana paTikTok nepaInstagram ndiri paYouTube right paInstagram nepaTikTok handisandavepo handidika but maimanje asi una amwe mangoma wakamborekodha akambobuda anowanikwa paYouTube izvozvo kana kuti zvichiri kutotanga mudara zvichiri kutotanga ndiri ko nhamba yevanoda kushanda newe vanogona kunge ndine vanhu akawanda kwachaya paFacebook vachiti Godfather togona kubatana sei nemukomana tomubatsira nemari dzemarecordings nei vanoda kukubatsira vanokubata papi vanoda kundibatsira vanondibata panhamba dzinoti 078 48 53 200 ndipe 15 nhamba idzodzo 078 4853 200 andidika right Sangdi I hope nzira yako ichavhurwa ichazarurwa zvakanaka uchakwanisa kuita marecordings akawanda but waita marecordings akawanda uchaita ndinovimba kuti njondagadzi achaita kuti August ungoripo paCup Clash because netalent rataona iri ndo talent rati kutsvagisa paCup Clash kana wapawo Cup Clash munongona haubhadhara ako mari yako inobhadharwa namudhara Chippers mari yako talent rakadai so haubhadhara mudhara Chippers aita sei
anobhadhara asi inofunga ukauya tinogona kunakidzwa pastage and tichaita kuti usati wauya kusiri sports for cup clash tozombokurongerawo chimwe checlash 1-2 munomu tozombotandara zvedu mupi munomu mandiri usati waenda munongona ndakuda kuti urove ngoma rekupedzisira tichina ridhimu here wantana chinondibata good father tana vanhu pull load that one right yeah me boy I don't know me boy killing them with vibe I don't know alimo manyiranguwa ndinozviziva inosvika andina shop totengesa pamsika mama kukefika tivo vanobika wendoguno ndamo yacho yakatiwachisa ndikutengesa madomasi sai extra mwari ndiwane bonasi levi yangu haina fokasi zvakaramba nezuro zvigoita nhasi ndakaota mabanana kuzvinoakaora ndoipei mhuri iri kubongomora pindira ichacha ndekandoona hora nhamo yacho kuita senge ndakatemwa nyora iwe handivokundikani mire panzvimbo ini ndingatofandai ndoita new plani handivokundikani nai mwariwe zvondoitwa hembe yempengo isingatariso ichipfekwa nai mwariwe hanzi handina mutengo pasi rese nenge ndichisekwa asi mundirerere ndoda mundirerere kuti uyu aishanda nesimba ndiri kushanda handina senzi yapamuri padheni iri kutodawo renzi ndoda chiyezofaninga kenduru anosvova ndamahota mavhegitebhuru handina profiti angori malosisi handina profiti ndokakama mozisi dai mwariwe ndondoitwa hembe yempengo isingatariso ichipfekwa dai mwariwe hanzi handina mutengo pasi rese nenge ndichisekwa asi mundirerere ndoda mundirerere kuti uyu aishanda nesimba ndakaota mabanana ekuzvinoakaora ndoipei mhuri iri kubongomora pindira ichacha ndekandoona hora nhamo yacho kuita senge ndakatemwa nyora iwe animbokundikana ini ningatofandaidza animbokundikana tempomani dai mwariwe ndondoitwa hembe yempengo isingatariso ichipfekwa dai mwariwe hanzi handina mutengo pasi rese ndenge ndichisekwa asi mundirerere Chimera. Thank you so much, Sangdi. Wish you the best mjeni yako munongona. Marabas. Ukangoona zvinenge zvichidiwa magitari unongotibata oro unobata njonda kadzi. Ukatobata njonda kadzi unenge watondibata. Andidika. Wish you the best mune zvese zvaunoita. Pfungwa dzaunadzo pane mashoko ananzwa pangoma rako rawaimba paridhimu rechi2 ukati munoramba muchindinetsa muchiti rova skangi ine handirove skangi ndikatoteerera hangu mama unoza ramba une pfungwa dzipi une pfungwa idzodzo mufana wame mukukura memeya nemukubata mari nemukuita sei neshamwari dzimwe nguva zvinochinja but edza kuti bona unoti ndakuremerwa ungopfugama hako mufana wangu uri pamabvi ukanamata zvinoita sei zvinoita. I wish you the best mune zvese zvauchaita munun'una handidika tichange tichikobatana njondakadzi. Thank you so much njondakadzi. Neno ndinotenda godfather. Matigonera zvisingaite nhasi. Ticharamba tichidaro. Dai mukaramba muchidaro muchindibatira munoziya kwenyu kwakuya. Area yenyu yakakura ende pamunopinda mukati sezvamakaitomo. Ndivigirewo maartisti yawo munenge maita basi. Yatova contract yatakusaina ngaita. Nditsvagirewo mukati mukati motivigira mayuthi ndo atiri kuita sei atiri kudisisa but ndinokutendai nenguva yamatora zuva ranhasi matouya eli mukatomboenda kustudio izvozvi mauya kukuredhiyo. Thank you so much njondakadzi. Pakanaka pakadaro. Tinotenda. Iwo uri mushamararika chioneka kavanhu paredhiyo ka dandichida kuoneka ka paplatform yangu ini
vangu vachirequesta awanike kupedzisira pavari kuti anjo ndakazi chimbotimo vane vambopamfana awanike kupedzisira kemadrugs atina kunzwa mastatement ndenda kutoti arove akapela ngaachingorova right munongona da kutorove 1 minute akapela ndio kuitira kuti ndipe mukana amwe maartist arimwi ari pansi ndakumbobvisa ridhimiri zvanzi chimbotipa 1 kasonga unongotipa kane madrugs mukati kano vanhu vabatikana Arata Naomi boy, ndiri kuti posai madrugs. Zviri nani kuti udye mabhanzi kuswera padeni zvako chinzomanzi zvambotaurwa zviya nanjondakadzi. Ndiri kuti usabate mutoriro hauna budiriro. Hanzi sei notumariro. Haizvozvo tiri kuti hazviko. Anenge achimecha stikomo. Hanzi nini ndiri wevhurukomo. Wena, hena, tsomu. Anenge akanomecha kutotsomwa. Ipapo anenge achitaura malanguage haarespect kuti ndimomzi yake padeni anenge achirarira makabeji but anenge achidya mari yake anenge achispenda apa mama padeni havana sauti kuti achava mwana wavo vane doubt ndivo vakamubereka asi zvaari kuita zvinonyadzisa iyeyu proud chemera ipapo loud and clear mushamarari loud and clear tinongoda kuisa manje pamwe chete kune sango akateerera vangu vachitiona live paFacebook tinotenda nekubatsira kwenyu kwamuri kuita nekupusha kwaTwitter tiripo paZimdanzo Overdrive tiripo Platinum FM munja yawe yakuvava and Star FM na Godfather Temboman na DJ Tanaman sounding good all the time tinongoda pakupromota local talent local artist iMash West Mash Best yanga iri pano pa H Town iri ndiyo yanga ine chimuti aiwa manja ndine zvomo yangu stoto skandoma chanabe yangu follow us on our Facebook page inonzi Platinum FM X and Instagram Platinum FM ZW and subscribe to our YouTube channel inonzi Platinum FM Dish Show inina I am your favorite musical host. It's all about music, it's all about entertainment. John Dakadzi. I came from West. I am the best above the rest. Peace. Thank you so much. Right. Vanonzi John Dakadzi. Izvo vari pa separation. Get me right back.